Nhớ lắm. Ê, ba ba pia. Ah, that's why I woke up on the right side of the bed. Jambuka kudivi kwaro kwaro robo bed and that's why I me. Iwe kutaura kuno ndiri pa hot spot. Ndakaita kudengezera hot in the plate yokukuvudza. Zvakaoma kani? On the right side of your bed, zvandichiko here kumba kwako? I want to say I'm not taking anything from you. Just listen to what I have to tell you. I'm not in the mood, Baba Pia. So ndiri kukuudza kuti ndiri pa hot spot izvezvizvi. Ndiri kutaura kuno. Ndakadochonjomara seri kwefaura niye pamba pa landlord vako iya kudhuze neku main house. Ndiri kukuudza kuti ndine hot in the plate chinyarara. No, I'm not going to take anything from you right now. Iwe kuchimwana chiya. Chine mashida ndikanza asingambobetseri. Ah, chonyepa zviri amazing chana chiya. Havano varume vaya vatatu zvo vaibhadhariswa rendi naimi iya. Vaibhadhara vose chirojero vaibhadhara chirojero chimwe chete. Apa kuvavanzira kuti pamba ndepavo. Ari ku kacha mari yavarume vakuru vaya. Ino mundevere uya uya waachivavaka. Veni ndobva pane umwe so chimwe chirume chine exaggerated pot bed. Ah, chikati ndoda mari yangu. Hameno wachivudzawo kuti pamba pari kugara ndepake. Haiwe manager ndovonani. Chimundevere chaichi chiyekezela chiripo chaichiti pakatagwa zviri crucial chongoti mina ngifuni mali yami kupela mali yami kupela. Potagwa zve crucial issues chiri kungopinda chichiti ichelede yami ichele fulini ichelede yami akuna kumira mushe. Oko oko yo. Chafangu gwane mbame izvezvi. Koko koko yoko. Hazvina kumira mushe baba pia. Kuona imi chana chiya. Ini ndahla ini ndinori pano ndati ndinofana kuto capture everything. Baba pia soni ndiri kukupa hot in the plate wondibvunza kuti ndoenda rini ndoenda musina kuvuya here. Takamirira kuti muvuye. I know you are upset but chiuya kati taure zvinhu zvacho tichiona nauso nouso handiti ndozviziva kuti wakatsamwa sehandingakoni kukuchingura nehot in the plate yatakatanga zvenaiwe ndakamirira kuuya tichizogadzirisana nyaya yacho ndofanira kukupa zve. Zvindabva mangwanani ndaita home up yezvimunyengetero zvangu ndoti ndiite home down newe tichibatisana .com wakugumbuka. Now I don't even know what to do with you, Baba Pearson. Ndiri kuku. Chafangu kwa imwe. Baba Pearson, stop that. Kana usingadirega ndozvionera nyaya dzangu kuno. Kwera nchinetsa. Amai!